Ayo, vamunangagwa. Siyai nzvimbo, tipindewo. Kana kuti kupinde mumwe. Asi kwete wezano. Kana zano yacho iriyo iri kupinda zvakaita ana baba Gezawo ari kuti tiri kuda kusunungura nyika. Musapinde muri mega zano chete ba. Mukapinda muri mega hapana zvatiri kuita. Musatishandise please tapota. Kulian TV. Atibatike zvechopu chopu. Tiri kuona vana vedu vari kushaya mabasa, patiri kuona vana vedu vari kuputa drugs, patiri kuona vana vedu vari kuita zvakasiyana siyana. Urawo huri kutenderera kurwadza mudumbu kunzwa kuti no hazvisiri izvo. Pamashure apa ndakambotaura ndikati vamunangagwa handizivi kuti vabva vaita ivo ndiwo murume chete wemuZimbabwe here. Kana tikati murume tikati ndiwo vaita munhu ega muZimbabwe anokwanisa kumirira vanhu vese, kana kutadza kwavo nekugona kwavo ndiwo vanotongomirira chete. Ko zvino nhasi vakamuka vakafa, chii chichaitika? Kuti isusu tinonzi rwadziwai zvenyu hazvina mhosva, chero vana vangu vari right. Vamunangagwa vana mwana wavo vakambodzidza muZimbabwe. Vamunangagwa havarapwe muZimbabwe. Vamunangagwa havana chavanoita muZimbabwe. Tikutoshamisika tichitonzwawo mai president kupopotera vanhu. It's unethical. Kuti mai president vanopopota kusvika pakadaro. Hansati ndakazvinzwa ini. Mai president munhu mukuru atinoremekedza. Haiwa hatitaure mazwi akadaro, asi ndiri kunyanya kuda kubata kuna vamunangagwa. One, kubva pavakatora chimuti kuna Mugabe, vamunangagwa vana kumbowina maelections. So inini handitombovaverengi kuti ndipresident, vari kutitonga zvechitororo. Vari kutitonga vachitimanikidza. Isa hatina kumbovavhotera isu. Hatina kumbovhotera ivo ba. Vakatimanikidza sekuti ZANU-PF inoti hatibude museko kusvikira tese tafa. Haminoti vese vakafa ndiani achatonga. Iyo ichinzi ZANU ndiyo inoramba ichitonga. Idi shuwa mugokotsira muri muparliament, mugokotsira muri mumameeting. Kuti chete nokuti imi makaenda kunorwa hondo. Inga ndakambozvitaurawo mumashure uko. I'm 60 now, but ndakarwa hondo ini. Kurwa kwangu hondo ndakaenda kunopa makomrade sadza musango. So indiri kuti vamunangagwa hamusirimi murume ega ari muZimbabwe, ende hamusirimi mega munogona kutonga. Kana isu tinogona kuti itonga nyika ikatofamba. Kana maona zvakuomerai, maona kuti hakuna mumwe munhu wamunopa, kubva tochera Smith tomudzosa. Zviri nani kudzosera nyika kuvarungu. Inini izvozvo ndozvitaura nesimba because varungu vacho munoitidzvinyirira. Imimi mauya makutidzvinyira. Murungu aitozotitorai matumbu mahara, torai maguru mahara. Zvino matumbu ehuku chaiwo akutengeswa, nzondora dzaakutengeswa. Muri kuti ikweni? Hospital is in shambles. Tiri kuti iko naye vanhu vaMwari. Vamunangagwa hamunzwawo tsitsi here? Mai Munangagwa hamunzwe tsitsi here? Makabara vana venyu havaseko, musinganzwirewa nyika tsitsi kudaro. Kuti vanhu vese varambe vachitambudzika pamusana penyu muri vaviri kudai. Guys. Vatungamiriri verudzi vasinganzwe tsitsi. Vatungamiriri verudzi vasingaoni kushupika kuri kuita nyika. Zvino tiri kuma 60 years tiri out of the country. Nokuti kumba kwacho hakuna chandiri kukwanisa kuita. Saka ndakutopindawo munyika dzevamwe ndotengesa ndodzokera kumba ndoniita zvandiri kuita. Muri kuti iko imimi? Aiwa. And sure, I hope vana mukuru Geza muri kutaura chokwadi. Musatishandise muchiti kwanzi izvo isusu tinoda kubvisa Munangagwa. Imimi muda kubva mazosanganisa ma-stakeholders nema-opposition. I hope it's true. Because mukaita zvokuti mudzokere futi imimi vezanuka, hakuna kwatiri kumboenda. Hakuna kwatinomboenda. Ngatimbosanganai tese muparliament imomo. Ngatimbosanganai tese. Hakuna, hazvina basa kuti opposition yakaita sei ngaipinde. Timboisa pfungwa pamwe chetepo mazuva mashoma iwayo kusvikira maelections asvikwa. Vamunangagwa hatichatovadiba, kwete zvokuti titomboti kusvika 2028 echona havatosvikiba because hatichadi tarwadziwa. Ndapota.
vanhu vaMwari tinzwirei tsitsi. Shuwa vazukuru vedu tigofa here tisina kana chatichengetero vazukuru nevana vana taakutoti vaakuzvishandira. Ko tiri kuti iko nhai? Tiri kuti aiyo vamunangagwa siyai nzvimbo tipindewo, kana kuti kupinde mumwe asi kwete wezano. Kana zano yacho iriyo iri kupinda zvakaita ana baba Gezao ari kuti tiri kuda kusunungura nyika, musapinde muri mega zanu chete ba. Mukapinda muri mega hapana zvatiri kuita. Musatishandise please, tapota.